Ngamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagusha kukutendai netsigirisi yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare nasuno tadzoka zvakare nechirongwa turning point from prison to progress apo patinoenda mukati memajeri tichitaura nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa kuti tinzwisise mhosva dzavanenge vakapa uye zvakare tichizotevera kwavanenge vabuda tichinoona progress pane zvimwe zvezvinhu zvavanenge vachidzidza pamarehabilitation activities kuti zviri kuvabatsira here mushure mekubuda mukati meusungwa. Nhasi unotatevera baba vanonzi voLuka Fungurani kuti tinonzwisisa kuti pavakagara mukati meusungwa mugore ra2000 mushure mekusungwa zvakanyatsofamba sei kuti vasungwe uye pavakabuda nasuno vari kurarama sei vari kunze kweusungwa. Regai titaure nababa tinzwisise nhau iyi kuti yakafamba sei. Baba Fungurani makadi? Ndiripo makasimbere. Awa ndiri nani amene kwakadi kumba? Kumba tiri kuchengetwa naJehovha. Naika. Awa tinotenda Mwari. Kushande kupi baba? Kunyanga. Papi pacho kumba? Mbukure kwachikura. Okay. Tajaira kunana kwemabhanana uku. Kunana honde. Kunana honde tichidzoka kuno kumashure. Tiri Nyanga Nyamaropa Road. Okay. Kunana hauna undo kwatinonyanyisiwa. Alright. Okay. Makaberekwa muri vangani mumurimi? Murimi taberekwa tiri 6 asi izvo tasara tiri 5. Okay. First born passed away. Matambudziko. Saka makaberekwa muri vasikana vakomana zvakamira sei? Maumbe muri vakomana chete? Vasikana 2. Vakomana tasara tiri 3. Okay. Alright. Tichienda Pastor Fungurani funga takasangana kuHarare Central. Ndinoda kuziva chakaita kuti mupinde mukati meusungwa apanguva iyo. Okay. That is 2000. Ndishanda kuZimbabwe Republic Police. Okay. Na 2000 then ndiri kuDiplomacy. Ndasvika pakuti tichiperekedza ambassador kuairport. That was 2000. Angari Sudanese ambassador. Sana by then US dollars anga asingatenderi kuti vabude nawo kuenda nawo kuzokwira nawo kunyika kwavo. Sana taikonaiva nevasikana pavanorongedza mabhegi. Votsvaga bhegi vanera vanongoisa mari. Toziva kuti bhegi ndo rine mari paairport tasingazorinse kulageji bhegi ro todzoka naro. Ende wangu wasina access yekuzonobvunza kumberi. But hazvina kudiscover exactly newekuembassy but isu inini wacho pane among my relatives chengetesa mari yavo zvainga singatenderi kuonekawo nema-US dollar nemapounds. Sana kwandakanochengetesa muende akafonera kubasa kwangu kuti akati ane foreign currency in his possession. Then ndichibva ndangoitwa fast track neregional court Harare Miller's Court. I was sentenced to 15 years in prison. Okay. And that's not a mission. And the option here to apply for an appeal to High Court. But unfortunately, my finances and the back up. So munhu unenge struggle kupinda basa usina wakatoshinga kutoti usvike wakwa education yako kuti usvike paunopinda basa. Sana chinhu chakanditora time kuti I had to save the sentence from 2000 to 2014. 2014 ndio panakazobuda. Okay. Ndikudzorere kumashure Vafungurani. Ndizomutsanangura maitikiro akaita mhosva iyi. Makazobatwa sei imimi?
anonymous kumarelatives ndiye akangofonera kustation kwavo. Okay. Kuti hama yenyu mumwe wenyu ane foreign currency anayo. Apa ndaitopurana zvoda unotenga imba by then. Mama ni makuru mangana? By then, abereko 1975. Okay. Ndiloziya by then pakaitika nyaya mama ni makuru mangana? Pakaitika nyaya that is nanani 30 years. 30 years. Mama torora here apa mama ufunga kutenga dzimba? Nanani mukadzi nemwana wani. Okay. Makwenyerwa ekubasa kuti kunoku ndo zviriko naanonymous relative. Vanhu ekubasa vakakubata sei? Uye kugara kumba. Mama akagara kumba. And the bag ranga ritori paheadboard. Okay. Wangosvika watongopinda mboko watongonanga because munhu akatowapa correct information. Wangonanga and then they were armed. Watongosvika wangonanga bedroom wako pick up the bag. Was arrested. Was detained. Taken to court. Vachipinda lawyer rangu rakanonoka kusvika because munhu akanga akwenyera ndatozoziva later ndiye akanga aopta kuti ari kuuya namadhamu wangu kukoti achinotora lawyer sana he did my playing tactics. Madhamu wangu wangasada kuziva zvepamakotsi sana akadhileya kuuya namadhamu pakoti kusvika 2 AM of which images anenge angatoita kanenge akakumbuka because aingonzi lawyer rake rikuya. Then pandakazopinda mukoti it was around 2:30 makosi ada kutovhara. Then chibona tongopiwa the judgment. Dzadziri nguva ipakasvika vakomana? It was around Muscat. I still remember ndaitoona match cricket pa TV. Makarelaxa semunhu aita mari dzayo? Semunhu anga nemari uchizati kumashure kubedroom kwangu kune mari. Yakanga iri mari kana muchikurangarira panguva? I had 39,000 US, then 19,000 pounds, then I think it was around 11,000 rands. Okay. Vachipinda vakomana, makafungira here kuti zvichida inyaya yebhegi kana makati? Ndinambozviisa musoro but pandakangoona vaisimbouya zvekuti vada kunditora kuenda kumajustice. Okay. But mapindiro avakaita vangonditiramba wakagara then my heart told me something is not right. But makaziva here kuti ibhegi kana kuti makangoti ndangoti there's something vakanditiramba wakagara ofisi ndakatoziva kuti pamwe nyaya yebhegi hapane zvatoitika panyaya yebhegi. So mama ni makuru mangani muri mbasa? Basa nandani almost like 5 years. 5 years. Okay. Nguva yamakatorwa mudzimai nemwana vakanga varipo? Vakanga vasipo. Vangu vaenda kwambo yangu vaishanda misi. Okay. Manga muri mega? Andori ndega papa. Okay. Vachikutsanangurirai mhando yemhosva yenyu makati kudii semumwe ari kubvunzwa nevamwe vake? Ipapa wanonditsanangurira. Wangoita zvawakaita wandisunga kwazo unoita end over to Highlands police station. Okay. From my station, police station yangu yanga iri paMwari Depot. Sana wakandisa nearest police station which was Highlands. Sana Highlands ndiko kwandakazopiwa aiwo ndikazotanga kutsanangura mhosva yangu kuti Antoni yanga tori mhosva kuwanikwa une foreign currency by that time. So makawatsanangurira zvanga zvafamba sei? Ipapo handina ndangu because dzazopinda dzatu 15. Saka ndangoenda nemhosva yangu yekuwanikwa ndine foreign currency vasingatenderwi nenyika. Saka makagara nguva yakareba sei musati matongwa muri kurumande? Handina tombogara, ndakaita fast track. Okay. Fast track from police station kuenda kunotongwa. Same day? Yeah, because handisina time because ndaiti lawyer rikauya because I wasn't prepared for any other process. Ndaiti lawyer rangu riri kuuya, I was putting all my trust to my lawyer. Okay. Kuti lawyer rangu rikasvika but lawyer rangu raitenderedza richipiwa information munhu aitora kuti nditonga. So time ndakapinda mukoti the only thing chandakangoita ndakangoplay guilty. Fandangu
ndakapiwa when I was stayed down for sentence wachimbopedza kugadzira sentence yangu then I was handed down the sentence. Samuri mukoti mairamba here kumbofikirira semurume kana makangoti ndina kutomboita zvese because I didn't want to waste the time of the court. Nanatongorwadziwa nemasales nanangoti hamiri kumberi kwacho at least kuti ndingoende kumati zvitori nani. Muchinzi vafungurani takupai 15 years makanzosei muri mukati mekoti? Usati wapinda nzvimbo yeprison haunyasonzwi usati wati exactly zvazviri kureva. Unofunga kuti pane zvichazonoitwa kumberi but though ndiri mupurisa ndaitoziva kuti 15 years kutoenda kujeri, but ipapo mubrain mangu ndaiti pane zvichazoitwa kana tiloya rangu richazoita follow up tozoita mapills chichi, but it never came that way. Saka pakazosvika madhamu akasvika koti yatopera kana havana kutozosvika pakoti, watosvika ndatoiswa kuHarare Central. Watozouya kuHarare Central. Saka kuHarare Central makanogara nguva yakareba sei? Harare Central handina kugara nguva yakareba, ndaendeswa kuChikurupe Maximum. Toziva kuti Harare Central neChikurupe Maximum inzvimbo mbiri dzakasiyana. Zvimwe hazvo tongoti kwese kumajeri but inzvimbo mbiri dzakasiyana. Toziva kuti kuMaximum kune maximum security. Muchivhurirwa gate rekutanga reri muchinzi ko zvino makuenda kunyatsofila kuti ndamujeri. Because ndakapa Central ndabviswa ndiri 1. Ndakunzi high risk in the sense yekuti I was a trained person. Ndaizwa zvemafirearms kana paHarare Central wanga wachiti anything can happen. I can disarm majunior officers aripo prisons. So I was sent to a maximum security institution, it is Chikurupe. Chikurupe kwacho ndakasvika kunoiswa muPinner Block. Pinner Block is a cell rekuti unenge uchigara uri wega. Unobuda 30 minutes makuseni, 30 minutes masikati. Sana pazuva 11 hours will be under lock and key. Chingodzokera pamagedhi aina asingayaone because pandakaendako ndandiri mupickup yanga ine escort. Sana ndakaiswa malega yonzi nemahandcuffs. Sana ndakatogara zviya zvekuti ndakagara ndakazendama nemabhuku angu andainyora. Andatanga kutonyora nekaproperty kangu kematauro nesipo. Sana ndasingambotariswe zviya zvekuti ndikutarisa kuti chandaingoziva chandatozoziva akutovhurwa akurivhesa kupinda the final gate mukati nekuti ndakuenda kuadministration ndakuita the process yeadmission, that is ndakona kana kuti ndakumaximum. First day maiswa murume mega makafila sei uye mainzwa sei pana? It was just like you think kuti I think ndopaperera upenyu. Because nana akapfekedzwa red vest akasiyana nevamwe wese. Sana ndaifunza kuti that is the end of my life. So I went through a depression. Ndikaluza weight from 72 kgs kusvika I think kuma 27 kgs. Ndisagone kufamba, makumbo angu yanga akurowana pandobuda kunotambira chikafu because I wasn't eating well. Sarare. So there's one Padre Rukato. That means he came for my counseling. The younger chaplain by the name of Maximum. Rukato, he came for my counseling, but they accepted this. Society. One day he took me around my walls and one. Wazondudzwa 36 dziripo kuti pana vanhu vakawanda so kuChikurupe Maximum kufamu female section neother prisons of which ndakatanga kuchizvigamuchira. And pandakazokumbirawo my young brother paakazouya kuzondiona I requested for a Bible. Then that is when I started reading the Bible. Seriously. Papo ndakaona kuti kunze uku ndasingabatike
but pandakaenda mukati muconfinement Mwari wangu andisa pakona pekuti the only person wanoenda kutasana naye ndiMwari. Then I started to gain my weight. I started to gain my faith in God kuti Mwari wakundichengeta in another person. Only God. So I read the Bible from Genesis to Revelation. Okay. Then I read it from Revelation. Ndichidzoka kumashuro kusvika Genesis. Ndikaverenga futi from Genesis to Revelation ndichinyora manotes. Okay. Ndichiedza kuda kusanganisa verses kuti iri kureva the same thing here, iri kuita sei by each day. So Bible was the only tool that I had that changed my whole situation. Okay. Ndira kuenda Pastor Kumurani. Pandoda unzwisisa. Ndikuti kuparo kwa mmoswa iyi kakangarike kutanga ere kana kuti? Kakangarike kutanga. Okay. Okay. Muni nazoya ma request ya Bible rauya. Dzimwe hama dzikagamuchira sei emoswa yakanga yaparika muso. Wana kunyanya kuwa very too negative about it. Wakawana support yakanyanya. Waiuya though zvainyanya waremera because I was the breadwinner. Okay. My older brother already passed away. Okay. He passed away in 1995. So it was something that was chinhu chakadzosera murese kumashure. Tatinewo masiblings anga tikuenda kuchikoro they were looking upon me. Tatine my wife had a small boy because I was arrested on the 25th November and my son was born on the 8th September. Mashimudiki. Sana anga atori mudiki zvete anga asingatondiziva. Pamakasungwa pacho. Pandakasungwa pacho anga asati akutondiziva kana pandakatobuda pacho. Akasingandiziva. Handei muri mukati nosungwa tozoti makuita zveBible. But ndinoda kunzwa by then because ndofunga kuti pamakapinda nguva yekuma 2000 jeri rakanga risati rani correctional service. Jeri raiwadza ranga riri jeri. Ranga riri jeri. By 2000 jeri ranga riri jeri. Kwakune nzara. Okay. 2000. Kwakusina facilities ekuti hospital kwanza kuona mishonga yakwana. Mvura yainetsa especially kuchikuru. Okay. Because I could still remember I can go for 3 days in a 5-liter container. And the good part of it ndekuti seo ranga rirangu ndega. Saka ndaigona ndikari cleaner. Time yarinogona kunzi tari flash apa. Motozoti mvura iri muchemba meme ndiyandogona kuzogeza. Ndafuna because nasingashandisi toilet yemukati. Okay. Ndikuti 30 minutes aunovhurira unenge wabuda panze sana mvura yako inenge wakareserva mvura yako muchemba. Okay. Sana jeri ende paiuya ainzi maricruise those times kwaitwa ainzi masearches. Because 2000 I still remember ku section kwanandiri. Ndokwa kuduse ku section kwaichengetwa mama angari materrorists akabatwa paairport. Okay. Saka na kwangu retight zvokuti kwaitwa masearches mama ari serious. During the day waitorerwa Gumbezi wopiwa hembe. Manheru wotorerwa hembe usirwa Gumbezi. Okay. Sana by then jeri ranga riri tough. And there was no need papasina mukana wekuti unogona kufonerwa ari kumba pese pawaita any request kuti ndingofonerwa nevari kumba ndikuda chakati. Vaingomirira maperiods ekuti vanokwanisa kuuya. I still remember mai vangu vakauya paChristmas ya 2000. Chinhu chavakakwanisa kuuya nacho yanga ri 1 orange 1 banana ne1 packet remaputi. Because vanga vasingazivi kuti kujeri kunokwanisa kuuya chii. Ende zvinhu zvakatondiremera kuzvidya because
to me it was a treasure yauya namuchemberi by then. Medozvichengeta murami ndakazvichengeta kusvika I think muna March 2001. Zvazvasina kushata here. Banana Orange ndakariomesa. Okay. Banana ndikariomesa. Maputi nandinawo ndaidya 1 maputi pandaiita prayer praying for my mother ndo pandaidya 1 puti packet 1 wakanika packet not the pack here the packet kadidi and zvatori mbeki makuratidza ndizvo zvavaidya on the way from Mutare. Okay. Sana zvatoratidza ndizvo zvavaidya but inipa wakandipa wakatoshati vanondipei then wakatovhura kapeka. I still remember vachivhura kapeka kuti pachitebho chacho because Christmas day vanhu vanenge vaiswa zvimatebho machitambiswa masaga manga but now I just received that small parcel. To me was very very important. So kuidya yakanditora time kuti mbuidya. Ndozonditsanangura muchiti dzimwe hama dzisi dzakazvigamuchira. Uyu akakupinzai mukati meusungu akakuripotera akauya here kuzokuonai? Ndakazoziva kuti munhu akandisungisa anga iri closest relative. Ndotonetsa kuti ndidye voucher rangu. Okay. She never came. Zvachose kubva 2000. Anakuya kuzondiona pakatozoita anofunga ndatowazoda unobuda vanhu vakanga vakufila inonzi guilt conscience. Okay. Pakazotumwa someone akatry kundipoisona that person. Because vanenge vanga vakutya kuti ndikabuda ndinogona kuwana information yekuti who did this. And vanhu vandachengetesa in part of the mari isina kurecover vakanga vatoendesa vana vavo kuzvikoro that money. My family haina chinja from that. Andi papoison ndozobata apa nawo yemali. Papoison zvakafamba sei? Bosozoti kunenge kuine tight security kaikucheka chikafu. Vakashandisa kuti chibhoyi because vakaunza sipo. Okay. Vakaunza sipo nemafuta I think. Ameno zvakanga zvakaitika. Sana pandakashandisa the soap. Ndakazvimba face. Chinja ndatanga kuti ndatanga kuzvimba face. Okay. Vanatanga kunzwa fana ndopindwa nechando the day kuti ndaibvunda ndisura magumbeze but ndaingoita zvese zvekubhamba zvekuita fana ndokubhamba vanenge kuhospital face yangu yatozvimba so papinda mukati kati. Then padre ukato he came and prayed for me. Then kuchikurubi but then kwanguna mwainzi mazibaba wangu ari another pinna block. Nzira, you still remember? And then? Mazibaba Nzira. Yes. Yeah, mazibaba Nzira wangu ari muewo ini ndiri kupinna block. Okay. Sana taisangana mazvizva zvekuti tinongoonana tikadai nichita kaexercise mucorridor. Sana he prayed for me. Okay. That is when I was kuna atanga kunyasonzisa kuti mwari wari hawana basa kuti uri pai uri kuitei mwari vanongopindira. Ndinzondichana zvepoison ndopanoenda kuzoti saka poison makazoziva sei kuti poison yeti mamboti kwava kusina zvipatara zvaicheka nguva iyoyo? No, izvo zvacho because general soap chainogona kuzokutaura yega kuti because mafuta takazonyatsoitarisa vaseline unotoona kuti yachinja kati ainge sisiri. Okay. But azotanga kutsvaga marecords manje because patakazoisa zviendesa kuhospital fana wangu akati ombozvitora kuzviendesa kuprivate akazotenderwa kuti atore vaseline aendese kuprivate. Inenge anzi yaiswa mapepa zveCronenberg nezvinozoita pesuzo. But aitsvaga marecords manje iye akanga anyoresa angashandisa chitupa chimwe chiri different. Okay. But ndaimuziva personally kumuziva kumuona futi yake. But azokuziva munhu yenda buda manje. But angezira mai ainge ari hama yemunhu akanga andisungisa. Okay. Niko ndakachengetesa mari kwekwe ndoinge ari hama yacho. And ndazoita realize kuti munhu yakatombopinda futi mumajeri anga nemhosva dzemaroparisi chichi. Saka ndinofana ndaita mbofana ndekuti ari ndoni zvinoita naye. Ndazomutsanangura muchiti imimi pamakabata mamune 39,000 US nemamwe mapounds. Yamakazenge machengetesa iyi yanga yahafu here kana kuti tori part of that. Ndanatomboichengetesa kubank because ndokwaifanira unotorerwa nemunhu wandaifanira unobhadhara. Okay. Andifana unobhadhara. Iyi yanga yatosara pananatoita matransactions angu. Matosara nika 39%. Because nana anobhadhara imba nandine 39,000 US. Okay. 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 Because nana anobhadhara imba nand
service imwe motikari yanagara ndine mubank service maold model by then nanatosiya imwe mari ndichiti service yebenzi nesmoko. Okay. Handei emagariro amaita by then toziva kuti panguva kana uri mukati meusungwa sekutaura kwamaita mukati unenge uchiri wakaremerwa, unenge uchizoda kanzeling, unenge uchida hama dzepedyo dzinogona kugara dzichikuona. Handei pana nasekuru nambuya vaikuchengetai panguva iyoyo, zvakanga zvakamira sei kuma 2000? Panguva iyo 2000 it was tough. Hapana inzwa chichemo. Okay. Kana kuti handina kuguta, it was none of their business. Chawaizvira ndechekundilokera. Okay. Ndilokera nekundifurira. Just that. Nekungoona ndirimo. Just that. Kunze kwe1 year wandikutaura ainzi chaplain Rukato. That one will come ogara pachifenzi pakasimuse because kasimuse wakanga neIT yekuti cannot stand up. Ndegara ndaita kugara ndakangozembera. Okay. Sana iwe wotaura neni wakagarawo kune chair yako vachitaura neni zvacho. That was the one person aikwanisa kuuya kuzotaura neni. Saka pa 15 years dzinambobvira dzabviswa makambopinda nazo 15. Sama matongero mangani? 20 something. Okay. Saka 15 years idzi muri muchikurubi pane here mabasa amakadzidza muri mukati meusungwa? Handina. Chikurubi by then kwangu kusina section yanandiri neclass yanandakaiswa. Okay. Handisina mukana wekuti ndinosocialize because panazobviswa kupinda mblog nazo sokunonzi kweewo masingle sales again. Ndaigara the likes of vana Nomeni Karimanzira, vana Madzibaba Nzira, and the other guys who are Mutare nematransfers. This iyo materrorists wainzwa na Simon Mata na Philip Konjo from South Africa. Okay. Handei vafungurani pane nhau sekutaura kwamaita mukati pandakanga ndakuda kunobuda hama zvakare yakazotsvaga nzira kana kuti dzimwe hama dzakazotsvaga nzira kuti ndofunga vabatwa neguilty conscience. Handei panguva yekubuda kwenyu matarisana nekunobuda zvakafamba sei? 15 years dzakwana here kana kuti makazobuda nepresident waAmnesty? Kwakusina Amnesty. Okay. Paperiod ndakagara Amnesty kana akaitwawo pamakaitwa nemasections. Okay. Chinoenderana neAmnesty. Ndakabuda jeri rapera 15 years. But ndakazongoitwa yanzi early release yekuti wamwe anobuda hawo kuma19 ini ndakanzi ndofana kubuda pajeri na5:30. Reason I don't know. Okay. That's 5:30 dzenguva idzi? Makuseni. Zvakapinda nakusancha chinofana kuti by 5:30 unofana kuenda tobuda the last gate yekuenda kutobuda kufamily. Okay. Muchipinda mukati meusungwa ndadziva zveBhaibheri makanga muri mufundisi here? Chakazoita kuti mutange kuda zvekunamata chii? No, inini ndakangopinda hangu musungwa but Mwari ndaitowaziva. Maenda kuchechi? Was my history ndekuti inini I was born blind. Okay. Ndakazotanga kuona at the age of 8. Sana ndofana ndatanga kuona kuti Mwari pano. Mufuchi pamwe basa randakapinda ranga risingodiwe naMwari ndofana kunge ndichiita basa rangu. To proclaim his grace. Tudzei vafungurani tozoti vabereki vanenge vakazokutsanangurirai what happened kuti masvora musingaoni later on mubva mazoona what happened? Kuzoona kwangu it was just a miracle. It was 1980. Okay. Kwanga kwa assembly yeZayoja kunonzi paNyamanda road yekubva muNyanga kuenda kuNyamaropa. Okay. Baba Guti came wakaparidza nyaya yekushinudzwa kwaBartimaeus. I was blind by then. Waparidza kushinudzwa kwaBartimaeus ndakazoti wapedza wakutooneka wanhu. I asked kuti baba
Jesu akasvinudza Bhatimiyo haapo here andisvinudzwa ndikwanise kuenda kuchikoro sevanowana. Vagoti took me to Bindura, vakati mwana ndewani. Mai vangu vakauya kufront vakakumbirwa nababa kuti ndakumbenda naye mwana kuBindura. Ndakatorawo ndikaenda kuBindura at the age of 8. Tikasvika kuBindura zvikanzi achida kuti ndikunamatire, achida kuti ndikuite sei. Mubvunzo wandibvunza tiri kunyanga. Makusenekeka pandichakuisa pandichanokuisa unenge uchibvunza Mwari wako muri tuba. Mwari ndiye achakutonga. First day we had the session up to 12 o'clock midday. Vanozouya ndichitorwa breakfast because ndiri mwana mudiki. Second day I did that. Third day around if not mistaken time dzadzavo towards midday baba. Ndakungonzwa maziso angu fanga ane mabori. Then I have to wipe them like this. Ndakaona chiedza. Kutanga kuona, that was my first time kutanga kuona kuti kune chinhu chinonzi light. But kwandiri yakaita fanga ndiri kurota kana ndifanga vision. Because I have never seen light from birth for the past 8 years. Sana ndakangoita fanga ndiri kuona chiedza. I was confused. Sana, I think Archbishop Guti wakazvifila ikoko akatuma wenzi elder chipepera. He came, wakasvika wakandibata, wakanditigara pasi, he prayed for me. Ndokana katanga kuona kuti munhu inonzi public, inonzi human figure yakamira so. Tanga kuona miti, kutanga kuona chipi. Ndiro prayer mountain yanga sati yamboita sezvairi kuti yawako yaita sezva. There was just a mere temple. Engeripo nekacheka igara baba kuti nema Bible so. Ndakatozoona ndatozvinisa patemple pauro kwazvo. Isaro pamusoro. Vanhu vakutoona. But by then ziso rangu ranga riri completely white. Ranga risina cheblack chamuri kuona nhasi. Ngatarise zvinoona pane kaline ke white kanooneka. I'm artificial lens. Okay. Ndakazoisirwa kuti tikwanise kutarisana nemi. But ndikabvisa artificial lens it's completely white sezvangu yatable yangu. Okay. That is how I started seeing. But zvakanditorera nofunga mo 3 days kuti ndidzikame because ndaifunga kuti pamwe ndiri kungoona continuous vision, ndiri kungoona continuous thing because ndaita vanhu vakataura kuti kunze kwaedza kwandiri zvinoita fanga ndiri kurota kuti chinombonzi kuedza kwacho chii something of sort chansandaona. Sana ipapo yaita fanga something chamboniti pa up to now maonera ndakaita sana Mwari handira kumuziva nekuti ndapinda mujeri. Okay. Mwari ndakatomuziva isati ndatomboshanda, isati ndatomboenda kuchikoro kwacho. Ina handina kuita kuudzwa Mwari, ndakaita Mwari akangozviratidza pandiri personal. Okay. Pandiri personal. I'm just a living testimony to say the rest. Because zvozoti hama dzedu zhinji dzikapinda mukati meusungwa, vazhinji vanobuda vava mapasta, vazhinji vanobuda vava maapostles. Saka ndakungoti zvichida imimba makapinda mukati meusungwa ndipo makawana nguva naMwari manje makuverenga kubva kuna Genesis yese kutaura kwamaita kuti ndakatangira uku ndikaperera uku ndikadzoka futi naro Bhaibheri kusvika ndacho. Kuti nakuverenga Bhaibheri kuti ndinyatsozvicorrecta situation yangu. Okay. Ukaona Genesis zvese ndanakunyatsoda kunyatsotsvagisa kuti where do I was chinja nangonzira nechekuti Mwari akasika munhu wega for a purpose. But purpose yacho inofanira kusave into his kingdom. Saka where should I stand? Nhasi ndapinda muno, where should I stand? And ndakazoguma ndazobudiswa ndakatanga ndipinda block ndikazoiswa kumasingle cells. Ndikazobviswa masingle cells ndikanzi ndakufanira kutendera mahalls ndichiparidza. Ndakatanga kuziva setup yejeri nevanhu vari mujeri nekutambudzika kwavanhu vari mujeri nemindset yemunhu ari mujeri. Because ndaenda mahalls kune vanopenga, kunewo vanorwara, mazuva acho kwairwara yainzi Pelagia. Iri munhu aitsemuka muzvigumo pakati pezvigumo panapa nemuside memalips munomu. Okay. Yeah, sana I have to encounter all that ndichiona vanhu vakasiyana siyana. Sana ndaedza kukanselana from there. That is when I learned kuti chinhu chinonzi jeri chakamira so. Chinorwadza mujeri ndechichi. Watadza uchigamuchira unosvika apa. Because inini wacho ndakatadza kugamuchira ndikapinda padepression. Ndikaposa ndatofa. Depression is the most dangerous thing chinouraya. Pamakatanga kufamba masales muchiparidzira hama neshamwari, ndida kunzwa kubva kwamuri zvanga zvakakuomerai zvakadii
yekutanga kuparidzira vantu zoti vanhu vanopinda mukati meusungwa vanenge vapinda nezvikonzero zvakasiyana siyana ende vanhu vanenge vachine mabackgrounds kana mabeliefs ekuti mwana atori mudenial asingatode kana kunzwa zvebhaibheri kana kutonzwa zvekuparidzirwa. Makazvigona sei kana zvakakufavira sei? Ndakafanga chikurupi kuri a bit different than kuparidza nzvimbo yakaita panga Kentucky prison. Okay. Ine vanhu vane 10 days, 20 days, 30 days. Chikurupi ine munhu ane 55 years. Omutaura omupa hope yekuti uda kumutaura kuti zvinopera unoenda kumba. Ane 55 years. Zvinoda mweya waMwari kuti akunzwise zvarutaura. Zvotoda mweya waMwari kuti akunzwisise zvautaura, because pane munhu anenge akatongwa 110 years ari kumaximum. Ekuti omutaura kuti very soon unogona kuenda kumba. Iye achinyatso kukalkuleta nemakore ake akaberekwa nemakore akatongwa nenzvimbo yaari. Kwaari zvino sana unofanira kuti unyatsonzwisisa shoko raMwari, because kujeri akuparidzwe prosperity because you don't have anything. Okay. Akuparidzwe prosperity gospel. Akuparidzwe zvekuti bata moto yako kujeri. If you are preaching in prison, you are preaching about salvation. Okay. Kuti whether ndichabuda ndiri a human figure kana kuti pandinosvika pekunzi magumo eupenyu hwangu asvika apa ndiri kunotangira papi, my soul iri kuenda kupi. Akuparidzwe zvekunzi ndichatenga imba kana ndichaita sei uchaita sei. We are all on the same level. Kurara munorara museo 1, hapana ari kurara padouble bed, hapana ari kurara papi. Saka that is where I started my evangelism. Ndo pakapinda mweya wekuti ndiite evangelism. And unoguma wawo zviya zvekuti uri mufundisi watukwa nemwana wesangano woyo retaliator. Ukatangira munzvimbo iyoyo, if you are called when you are in prison, hauna provocation of any kind inokuaffect. Okay. But pamakatomboface ka resistance? Obvious, very obvious. But unenge une consistency dzako dzekuti dai vanhu vangu vashongora kuparidza. Ende undori namatira. Chinhu chiri very important kunamatira. Usati waparidza kunamatira munhu wakuda kuparidzira kuti anzwe zvauchaparidza. Ndo yatinoti waparidza. Kana asina kunzwa usati watanga kuparidza, you are preaching in vain. That is the scenario remujeri. Ende kuna vanotendeuka nekuda kwekurwadziwa vachida vane hope yekuti dai pane ari kutendeuka zvekuti mweya wake uiti zvakanaka because akakanganisira musociety, atadzira Mwari, iwawo wakasiyana. And the main thing ndeyekuti kana munhu atendeuka ari mujeri anofanira kuzobatsiridzwa to preach. Kana mune tarisiro kuti ari kuda panze, chimubatsirai kuti azobridge gap rekujeri nerekuda panze, kuti akwanise kuzvibatanidza. Vazhinji vanokuti akabva jeri ari mufundisi, because uko theoretical, ada kuzozama kuda unoconvince vanhu kuti I am now a changed person panze. Apa vanhu vachikuziva uri gororo charo isiri nenge atofamba kuti ninge akasungwa akapara mhosva. Sana wozobuda iyo panze vari kujeri ndo vanogona kunzwisisa, but vari panze vanogona kutadza kuti kunzwisisa kuti wachinja. Sana ivo haufanira kutarisa zvekuti vanhu vakunzwisisa, iwe unofanira kuramba une relationship yakuna Mwari. Ndo challenge yatakuita kuti anobuda mujeri ari mufundisi, akabuda panze apa achazama kuda kuprove vanhu right, but you just continue doing the good and speaking the word of God as it is. Don't preach any type of gospel. Preach the salvation type of gospel. Musi wamabuda na 5:30 am wakanga uri musi wai kana muchiri kurangarira? It was, I think, if not mistaken, it was Tuesday. Because mufana wangu akatoka kunitambira but ndakapesana naye. Okay. Because mufana wangu aigara kuluisa. Sana pandakabuda inini ndasingadi kumira pamagesi ejeri kuti ndione pane munhu akaunitambira. Chinhu chanasatodi nanatofuratira zviri kuti ndabuda mujeri ndada toenda. Mene ndakume
kuti ndakutombotsvaga kumba kwekuenda. Kusiri kumba kune mudzimai here kana mama? Mudzimai wangu anga asina fixable. Okay. Aiti apa agara. Ipapo aichingirwa nesister yacho muIsli. Nemwana. Kuchini ndasvikira kumba kwemunina wangu. Sitama zvokutsvaga. Handi muchibuda first day ekuzoti zvinhu zvinenge zvakaoma even mucommunity kana even kumafamilies. Uchibuda iti ndo panotangira jeri rimwe futi. Makagamuchirwa sei? Because vanhu vanokutambira the first day. But vachazoda kuzoziva kuti what next. Hapana anozombokuchengeta as an adult, hapana anozombokuchengeta kusvika nari. Ndinonzwa kwamura munambosangana nematambudziko ekunzi vasvika ndivunga iko zvinova nemasita vari kudaidza kuti batai homwe mukomana asvika. Unenge chekutanga vanhu vane mamiti anotaurwa ejeri ekuti munhu kana ari kujeri kana ari murume anenge achiita navakadzi anogona kuva achirwara, anogona kuti ani kujeri vanhu vanopiwa sadza rine simendi haagoni kurarama for some days achingobuda mubava. Vamwe vanototi pamwe atove criminal chaichai. Saka panapa pekuti ukasvika pamba pevanhu vanogona kungoona vanhu vakutanga kungorongedza vana chimboenda kwamainhiki chimbonyatsoona kuti situation yangu. Saka that kind of stigma iyoyo yakatiomei. Even kana munhu kusvira mudzimai wake pamba anoti ndogona kurepa. Something also. Vanenge vasingazvitaure zviri loud but actions speaking louder than words. Mazotanga kusangana nemabhururu ekubasa vaikugamuchira sei? Kubasa wakangondiona because chinhu chandaangotanga kutongoita kungokolekta kwangu nekiti yangu nekuenda kunoidzosera. Okay. I didn't want anything to be involved again kuti unzi mbozi wamwe uri kounotozoiti ndikangoona kiti iyo ndotobva ndatombonoita marobaries. Saka ndakatoti ndichitongobuda ID nekiti iyo bhira nditonozosa ndisare nebhaibu. Okay. Tangoshumira. Saka ndakatanga kutombogara pamba pavanhu but vanhu nhasi vataura kuti ndogara ndakatombogara mustreet. Mustreet? Agara mustreet ndaiswera mutown. Mafriends ndichienda maoffices evanhu ndichiona vanhu ndichiedza kushumira ndichiti pandogona kuona anything to do. Manheru kana akwana ndopanotanga another dilemma yekuti munhu wese akukwira kombi achienda kumba kwake, ari kudhiraivha achienda kumba kwake, musara agere ndamustreet. But I still remember ndichimborara pasinage muna Jason Moyo opposite pane Kebso opposite chimo chiripo papanekagaba wakanzi sinage. Saka papaneti mastepstone turipo. Saka ndaitombosvika musi ndotusvikira ndimborari panapo. Vandasvikira nemastreet kids ndovainvada bhesi redu. Ndatozoponesa agadhi anga ari pacabs. But uya kunoko achichichi ndatombotaura naye ndikati handina kwekuenda. But nhasi ngadi kutaura kwahama kuti I'm stranded. Because during the day ndaigona kuwasha hembe dzangu kuna mukwisi ndosvika dzikaoma ndokupfeka futi kuti ndingopresenteke zvimwe zveright. Ndazoguma ndisara ari mustreet ndakuenda kunorara kumabhenji ekuparire nyata kucasual kweko. Okay. Usingabvunzwe munhu. Waiti ukangopinda kweke wogara kweke ungobatwa nehope worara. Mangwana kuseni ndopinda mune hot water ndogeza kumeso ndobuda ndopinda mutauni ndichiedza kutsvaga zvinhu zvekuita. Until ndazotanga kuzoona accommodation kushawasha imba yanga yakangoward nabhedhetete ndanga kungoita zvekuirenovheta ndichishanda tumapiece jobs ndirenovhete but chinhu chandaingoita yanga iri yekuti ndinongoenda kuchechi ndichino and I didn't want to kudafanira ndiri kubhega. Ndaiwati I'm okay because what I believe ndekuti ndina Mwari I'm okay. Okay. Kufamily makazotora iri family? Ndakazoti ndakushawasha ndipo ndakazoti ndane pekugara ndakazotora kwasisa ndazotanga kugara. Tanga kuchiweka kuti vana vadzokere kuchikoro ndichitimba magadheni evanhu ndichiita sei.
tombowana basa nomboshanda ndichiona basa ndichishanda kuti vana vaende kuchikoro vadzokere kuchikoro chero madhamu vazowanawo basa vazoshanda kangosapota Colin, mabva nayo kwese uku munaye Mwari makazanga sangano here kana kuti muri kungoparidzira vanhu? Handina kutanga sangano rangu kuprison Okay. nekuhospital. Kuhospital ndatanga kuhospital ministry izvo zvandaita ndichinorara kumabhenches ekwazvo ndopandakaona there's a need futi yekuti hospital munhu anongosiyiwa neambulance haana kana munhu ari kumupusha saka ndaitomuka ndakatorara pamabhenji ndonopusha kuti adendiswa papi unza kuendeswa kuX-ray endeswa papi ndopusha ndichimuendesa. That is where I started the hospital ministry. Okay. Because munhu anongosiyiwa paipe kana nemapurisa haana munhu ari kuzomuvha from point A to point B achiti makadzi akaita sesisi papasina. Ndopandatanga kuona kuti kune munhu anogona kuwirwa netsaona but asina hama inomuita fula. Saka so far zvekuzvipatara muri kubatsira vanhu vakawanda sei? Vanhu vati wande bhosi handiperere muchipatara ndozoita follow up yekutera kumba kana abuda. Kana munhu asina mboona relative yamushanyira muchipatara it means nekwaabva kwacho hakuna vanhu vanomuita follow up. Saka munhu hakusi kurwara kwekuti nyama dziri kudzimbikana, kurwara kwemindset kwekuti haana love. Okay. Because munhu akavhizitwa ari muchipatara is half the cure. Saka unotozoona kuti iza nditere munhu kwaanogara kana kuri kwana musana ndosvika kwana musana munharaunda yaanenge anditi pane pamba ipapo ndochitsvagawo machechi leaders ari mudhuze kuti hama munharaunda menyu mune munhu uyu takamubatsira so kuchipatara but takuuya adzoka mumusha munomu chipotai muchimuonawo muno mumutaurawo shoko raMwari kuti akwanise kuwana muiti hama dzake. Then that is how I'm doing the evangelism. Saka muri kuenda for example kuna namusana ikoko hamusi kuzosangana zvakare nevamwe here vasi muzvipatara asi vari munharaunda vari kutodawo zvichida help? Ndo patinoti ukaenda kwamusana uchindentera patient at the same time uchatozoona kuti kwamusana kwacho ikoko kune vamwe vari kutoita vanhu vari ikoko machechi leaders angone macongregation awanokwanisa kuuya kuchechi but havasi kuzopinda mucommunity ofitozowa age avanhu vichipinda mucommunity ndopaunotosvika uchitonza kuti munhingi akatobva ujeni but ari kutambudzika munhingi akazovazonzi totanga another ministry yototanga kutodzidzisa vamwe vanhu ikokuti amwana ngationeiwa hama dzedu mutsawo hama yako iri padhuze newe kangoite kacheni kuti uyo akamutsa uyo akamutsa uyo akamutsa uyo akamutsa then the whole community will be covered nelove. Saka iko zvino ndiapi mabasa amuri kuita so iko zvino muri kunze kudai? Ini panoita panga paboarding school. Okay. Uchishawasha? No, ndakazongowashawasha ndamunhu ndamafosi. Okay. Wanobva kujeri wasina pekuenda ndikatongoziva kuti ndingaita stranded. Watora ndoisa tozotsvaga kuti aone kwekuenda ari comfortable. Okay. Saka so far mabatsiro angani vari kubva mukati memusomo? So far number ndichaziva. Wawandisa? Because I still remember pane amnesty yakaitwa last year but vanhu vakangouya vakasiyiwa pana 4th parenga. I was called kuti pane vanhu vari pana 4th vari parenga. I managed to came ndikatora almost like I think 17 guys. Yatobhadhara kombi ndisiya kombi it was late. Okay. Ndikatonotenga ndokasvika kwangu pane chipoto chihombe chiriko mazuva ano ndakungoshandisa kubikira madokisi but ndatochitsvaga musi wacho kuti tikwanise kubika sadza rinokwana vanhu vese. Mudzimai ari kuzvigamuchira sei? Tozoti zvinhu zvakaoma. Zvakatiomei because izvo zviri mandiri hazvisi muna madhamu. Hazvisi mune munhu. Ende ndikatobuda kumba ndichiti ndiri kuenda kuchikorobi kuti nyaya yenyu yekungodzokera kumajeri munonakidzwa nezvekumajeri of which zvinhu zvichine tension. Kuhospital kuneiko kwamuri kungoenda kuhospital?
Sana trying to explain pamoja ngoita kwanga zvinzwisisa maanombofamba nawo achimboenda mazano watoneka interest oke ku Marondo Open Prison. Okay. Kune madzimai wakumbotiwa handi kwekwe unoona kuchi zvinhu zvandakungotenda umwana kuti wakuita panga waita awuzvinzwisisa. Ndezvinhu zvamunofunga vafungurani nekugara kwamakaita mukati meusungwa nekubuda zvakare kuri kuita vanhu kuti vakabuda vamwe havana kwekuenda vakabuda vamwe vandorambwa nehama even community haisokwanisa kuvagamuchira. Zvamukafunga zvingagone kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kubatsirana nehama idzi kuti dzinge dzabuda izvo zvakanakira kuti kwaane correctional service yekuti vakabuda vanenge vaine zvavanenge vadzidza imi panguva yenyu hapana chamaikwanisa kuita panguva iyoyo. Zvavangakwanise kuitawo kuti vanhu ava vakwanise kuva neupenyu hwavanonotanga zvakanaka mushure mekubuda mukati meusungwa ndezvipi? Ndikufungidzira kuti vari kujeri pavanenge vachidzidziswa vakadzidziswa mabasa emaoko ngave profitable. Kana ukanzi vari kuworkshop wakaita spray painting mota yemunhu pakaunzwa mari ngavachengetere mari wazombepiwa wakuita sei wakubuda ende wabuda ndaingokumbira ZPCS ikakwanisa kuti maapplications kugovernment allocaterwe macenters anenge akamirira wari kubva kujeri panenge pangori macenters ekuwagamuchira munhu asati apinda musociety because there is this haisi nyore kungobuda mujeri obva unopinda obva wabatana unopinda musystem yesociety. It's very difficult. Saka panoda kuzowa nemaintermediate anoita kuti pabridgwe the gap remunhu abva kujeri ne-the real society, current situation iri musociety. Woti munhu ari pasenda paipai akubudwa naye achienda naye kumashops achibudwa naye achienda vachiita avisualize the reality yapanze nevanhu vari mucommunity then akukwanisa kuzvishandirawo kana kutanga kuti unotanga something kana anako kumba kwacho. Kana pasina powa nefund kana revolving fund from madonors mastakeholders anoti tine famu riri kwakati nhinge anga achiziva chiita unoita wegaraji wakati vari unotorawo nhinge ari kutonopiwa basa something of sort. But the main thing ndekuti ngapawe nemacenters anosvikira munhu asati apinda musociety. Because munhu akangobva mujeri kwakumukana musociety anodzoka futi disaster. Munhu akasungwa kusina ecocation, munhu akasungwa kusina marobhosi mutora, munhu akasungwa kusina makombi, munhu akasungwa kombi ichiita mhenora ndi $2 something but izvo anoona yaunzi $2 iye $2 acho haana. The next thing anobvutira munhu asangana nefoni because kwari kunzwa kuti mafoni ndo ari kubhadhara nevakomana ari kuuyawo vanyowanda vasungwa anenge vasungwayo unza kuti foni ndakazosungira foni but ndanoitengesa $50 anobva ibvuta uvada unoitengesa ugawo hachazivi kuti kune vamwe vakasungwa kusina makamera afunga kuti kwandakamboenda kunoba kuvhainona kuya kwandakanoita bhagirari kuvhainona kuya ndikadzokera ndogona unopaita nonokorekta mamistakes angu andakaita andakazoita ndibatwa but asiuza kuti patone makamera kwane maboom gate kwane security kungono kufamba netsoka wabatwa futi adzoka. Sana panoda vanhu vanotovatora from prison to a center yatingangoti halfway home before a person has been ejected back into the society. Aiwa tinotenda vafungurani. Handizivi kana mune mashoko ndinoziva kuti kune vamwe vanosungiswa nhama dzavo chaidzo, kune vamwe vanosungiswa nemadzimai avo chaivo, vamwe vanosungiswa nevarume vavo. Mashoko aminawo ene experience yamakasangana nayo imini. Right, chandingangode kutaura ndechekuti life yemunhu basically tingangoti 3/4 yeupenyu hwese hwatinorarama is too spiritual than physical. Zvinoitika mulife yemunhu zvinoitisa kuti usangane nemacalamities, usangane nemadisasters, usangane nemaworries akasiyana, zvinhu zviri too spiritual. Saka chinotodiwa ndechekuti mafundisi ese ari kunzo ngaashande kuasesa kuti machaplain ari kupolice, machaplain ari kuprisons nekukoti kwacho ngakuve kune maassessors anokwanisa kuasesa
zviri too spiritual kuti munhu akwanise kuzowane munhu isanopinda mujeri afanira kunge ane file raanoaseswa kuti mindset yake chiro chakonzeresa kuti apinde mujeri ipeer pressure here ispiritual aspect here kana kuti zvimwe ndezvekungomazonokuva nemadrugs kuti yamwe nyaya dzemadrugs kuti munhu iye akwanise vanhu vanofanira kugurupwa into categories kana kujeri kwacho vanonge vagurupwe kutangira kuremand tingoti kutangira police station toenda kuremand because izvo remand haisi yakazara nevanhu vari backdated kuma 2020 but hawana counseling yavari kuwana kuti pambacho mhosva yake yari kugara kuremand ndekuti akangona munhu anogona kumukansela anogona kumuti ena unobvuma mhosva iyi otonga obuda kunze but haabvumi mhosva yake ari kutadza kuzvigamuchira ndakapara mhosva chinodiwa ndechekuti munhu ari kurimandi ngaabvume kuti kana akapara mhosva zvacho ngaabvume ndakapara chi mhosva then it will be ndokuti mwoyo wako ukwanise kugamuchira chokwadi chekuti ndakatadza ukararama uri mudenial then it will be a challenge yekuti nyika iwe tisvike patiri kuda parehab status yekuti ZPS iri kuzama kuimplementa maprograms erehab but tikatadza kuyashanda nawo zvakanaka inoita fanga isiri a success story but ine zvinhu zvinoda kuevaluate. Aiwa, tinotenda vafungurani nekuuya kwamaita muchititsanangurirawo zvakaitika nguva yamakapinda mukati meusungwa nekuzobuda kwamakaita nemabasa akanaka amakuita iko zvino nemashoko ekurudziro amapawo kuhama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Tinokutendai maita basa. Tinotenda tinongotaura ndekuti unopinda mujeri but jeri haripinde mawe. Yeah. When you are in prison is not new. So when you go out, you leave the prison. You must stay as a person. Aiwa, tinotenda maita basa. Tinakumbira mumwe Kumuri yeZimbabwe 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 tinokumbira mumwe mukana.